sinopesa Paris anato apana tugamira sifurabe Sanganai
6 verse 14 kusvika 23. Ipapo Jehovha akatendeukira kwaari akati, enda nesimba rako iri undoponesa Israeri pamaoko aMidhiani. Handisini ndakutuma here? Akati kwaari, haiwa Ishe, ndichagoponesa Israeri neiko? Tarirai, rudzi rwangu ruduku kuna vose pana Manase, nemi ndiri muduku kuna vose paimba yababa vangu. Jehovha akati kwaari, zvirokwazvo ini ndichava newe, iwe uchakunda vaMidhiani somunhu mumwe. Akati kwaari, kana ndawana nyasha pamberi penyu zvino, ndiratidzei chiratidzo kuti ndimwi munotaura neni. Regai henyu kubva pano kusvikira ndadzokera kwamuri, ndikuvigirei chipo changu ndichiise pamberi penyu. Iye akati, ndichagara pano kusvikira wadzokazve. Ipapo Gidheoni akapinda akandogadzira mbudzana nezvingwa zvisina kuviriswa zveefa imwe yeupfu, akaisa nyama mudengu nokudira muto muhari, akamuvigira izvozvo pasi pomouki ndokumupa izvozvo. Akati, asi mutumwa waJehovha akati kwaari, tora nyama nezvingwa zvisina kuviriswa uzviise padombo iri ugodururawo muto. Iye akaita saizvozvo. Zvino mutumwa waJehovha ndokutambanudza muromo wetsvimbo yakanga iri muruoko rwake, akagunzva nyama nezvingwa zvisina kuviriswa. Moto ukabuda padombo ukapedza nyama nezvingwa zvisina kuviriswa. Mutumwa waJehovha ndokunyangarika pamberi pake. Ipapo Gidheoni akaona kuti mutumwa waJehovha. Gidheoni akati, haiwa Jehovha Mwari, nokuti ndaona mutumwa waJehovha zviso zvakatarisana. Asi Jehovha akati kwaari, rugare ngaruve newe, usatya, haungafi. Toverenga 2 Madzimambo 6 kubva pavhesi 18 kusvika pa17. Akati, ikunzwa mapepa achikufamba. 2 Madzimambo 6 vhesi 18 kusvika pa17. Akati, endai munotarira kwaari, nditume vanhu kuzomutora. Akaudzwa zvichinzi uri paDhotani. Naizvozvo akatumirapo mabhiza nengoro nehondo huru, vakafamba usiku vakakomba guta. Zvino muranda womunhu waMwari wakati amuka mangwanani, akabuda ndokuona hondo namabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati, haiwa tenzi wangu, tichadiviko? Iye akapindura akati, usatya hako, nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda. Zvino Erisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso ake aone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya, akaona gomo rizere namabhiza nengoro dzomoto zvakanga zvakakomba Erisha. Mwari wokudenga vatiite zvakanaka muzita raJesu. Amen. Ndingaikupe mato nafundisi makwati. Tinamate baba vedu vamasimba ose, Mwari wenyasha kusala Jesu, tinokutendai mabasa anyu. Tinouya pamberi penyu imi Mwari vakachinge tatsvaka chiso chenyu muchivanziri icho. Tinokutendai kuti munoramba name munguva, umwe nemumwe ane zvizhinji zvaakasangana nazvo zviri pakamukomberedza, patakasifudza kuti imi Mwari muripi. Asi tinokutendai baba vedu vokudenga kuti mataura nesu, kuza nomuranda wenyu wamasimba ose, mukatiudza zvizhinji zvinoita kuti imi Mwari mudzazadzisa muupenyu hwedu. Tinodzoka pamberi penyu masikati ano, kuna Mwari akazviratidza muupenyu hwaGidheoni, akabata mabasa makuru nesu Jehovha. Tinogamuchira pane nguva Mwari wamasimba ose yatakakusiya imi Mwari wokudenga, asi kunguva ino kunonamata takweshe ino kuti muzviratidze muupenyu hwedu. Baba vedu wokudenga, umwe nemumwe mubvunzo yanga anayo muupenyu hwake, agobva paka achiti Mwari wakataura neni, uye Mwari wakandiita zvakanaka paungano ino.
tinokunamata nemuranda wenyu amira pamberi pedu baba vedu vekudenga. Tinonamata nekuti ndipisa hondo dzose dzinongomiswa pakudenga nezita raJesu ngadzishayiwe simba panguva ino. Imi Mwari mubati muromo wake, imi Mwari inzwi renyu rinzwikwe nemaari, imi Mwari muadresi masituations edu, imi Mwari muonekwe nomasimba pasesheni ino. Zita raJehovha ngarikudzwe, iye angova hwamanda yakabatwa nenu. Mabasa makuru aitwa nomasimba ose zvopa yewe ipanidzwe izvititi rangariro masikati ano iri pakupesa zvose. Imi Mwari tinofamba nemi tava vanaGidhoni venguva yenyu Mwari vanobatiswa naMwari mutsvene vanofamba musimba guta vanoita mabasa makuru. Simbisai muranda wenyu chirangariro pakudenga pamwe ino. Zita raJehovha rikudzwe vari kuremekedzwe muzita raJesu. Amen. Mindfulness Malloy. Sekarang ndoda kuonga Mwari kuti tikakura kare netimu yedu kana Jehovha ari Mwari ari wamasimba ose nemhaka yeiko seiko zvinhu zvichititambudza zvakawanda kudai zvataona zvomurongo kugara mumapako munhare kudzingirirwa kutorerwa chokudya ndozvataona tatanga kuverenga mangwanani ano panguva yamangwanani. Asi masikati ano tinoshongana nezvimwe zvatinoona pano kana tikaverenga pavhesi 12 inoti ipapo mutumwa waJehovha akazviratidza kwaari akati kwaari, Jehovha unewe iwe murume une simba noumhare. Ndopaanozodavira kuti munongoti muneni sei, munongoti ndine simba riri papiko, munongoti ndine umhare hupiko, isu tichitambura. Zvino pano pataverekwa pano ndopaanoudzwa nopedza kutaura izvi pavhesi 14 unonzi enda nesimba rako irero rounaro, enda. Katika yedu kana tikaverenga kana chitarisa patatanga kubatanapo mangwanani, katika yedu inoti ichitibvunza mubvunzo wayo inoti iyo munhu ungawana mufaro seiko zvinhu zvaunofana kuziva zvitatu zvokuti kana wagara pano panyika nyangwe wozosiya nyika ino ugofa usingati ini kana wabvunzira kungouya kuchenjero ziziva zvokufa zvokwari tinofa. Katika zvinobvunzo yauka hainododza kana vakapfuura pakakaza mubvunzo wayo unototi unotokuzivisa wauya kuno kuzonamata asi uchadini hako uchafa asi unofana kufa uchifara. Yoti motsi unofana kuziva ukuru hwezvivi zvako. Ndo zvataona mangwanani kuti zvokwadi zvivi zvinovandudzwa zvinonetsa. Kune zvivi zvakawanda wanda muupenyu. Taona zvivi zvinogona paungano nezvivo zvakaitwa naIsraeri ichivandudza zvivi zvayo nezvimwe zvatisina kureva asi tataziva kuti ziva ukuru hwezvivi zvako. Mudanzi rechipiri yoti zvino kana waziva ukuru hwezvivi zvako ndosunungurwa sei nokuti haugari wakangosungwa. Mari vanosunungura vanhu vavo ndosunungurwa sei pazvivi izvi pakupedzisira zviro zvadasunungurwa sezvawaitayo wozonga Mwari. Saka nezvino tinoona imwe nzira yotinoona Gidhoni yanga yakamuvandira yaaifana kunge achishandisa isu kuno kumaripoti nahamwe vanokutenda kwedu tine zvimasola zvatinoshanda nazvo avira masola zvikotaugwa kubvira mapirasi edu otobatana nawo iri pira uko kuna mamari akatenderera tinobata nawo zvichiusambanamata kwedu mashanu anokwadzira pira rimwe rokutanga rinoti sola scriptura kuti mabharo chete ndo anotisvitsa pana Mwari. Pene zvimwe zvinhu unoziva isu ndakakwana vakaita zvavapedzerayo isu vanhu vedu tinonamata tichivhenganisa
chikoro akatonzi wapedza kupedza wachaiko murume mukuru mai akuru kuvhenganisa mari nomudzimu marifoma anotenda kuti zvinobuda mumagwaro dzidziso dzamwari dzamagwaro ajesu ndo chete dzinotisvitsa paruponeso. Kana usingatendi izvezvo ndekakura asavanadzana nokuti mwari havhenganiswi sezvaakateva nyamupamura yokutanga usaramba mwari kunze kwavo izvezvi vamwe vazhinji vakatadza kuyapana haisiyo nhamba yedu inogona kudarika nokuti vakanomutsa vadzimu vavo ipangu zvirikoaaaoga gore akakala kufonerwa ndotoya zvinomwana dada kuti muzoropafadza maringa ndakanonechokuimwe unovakanwanziropafadza mufundisi nohorata manyawi zviakava nehari dzedoro dzakadai kainimuwanda mana dzakaivaandodini asi nevapaaakuika zvakaiva mwina ndiropafadzi nomutoyo asi afoneke uyerarashongwatozvita zvopendewa mada kuya muti vane hari kana wari wamira shoko mutuzo wanevaana marambadoro saka daizvisitowopo zviripe isu tinotenda henu nokuti magwaro oga enesola kristos tinotenda jesu oga kuti ndiye wakatifira pamuchinjikwa hatina zvozvitenderi itai asi hazviko kana vanoda itai hatikusungiriri handizvamabirezvi hatiri mazuva tozvitaura pachirungu ari ndakaona kundogara kumutapa mazuva mavezebwaaikwamahwe aya nokuti vazhinji vanondoturi ndokuva yavo inotoita sei yakagadzirirwa izvi asi ezvimwana kuturika hazvamuchatamisa bwiri hazvamuchata asi manje zvimwe zvotinozodovapulayerengo zvinotiratidza kuti urwi okefeti vanaende tinotenda jesu kuti ndiye unovasunungura ndiosunungura tinotenda osora grasha tinotenda kuti ndiyo metodi yedu yogayeyo metodi yoku ndiyo sisitimu yedu iyoyo yotinofana kuita narikamanya muchidaro sola fide tinotenda tenda kuna jesu mbe tenda koga ndounondisvitsa pakunaka kwamwari iweyonisoni tegloria iye chete rubidzo tichimupa panapa ndaona chimwe chakashayikwa nagideoni gideoni wakashayiwa ichi chakaramba namba 4 chinonzi sola fide our only means he was completely empty as far as faith is concerned. Usina kana
mazano imari chiri kinotaura kuti hana kana tsene. Unoudziwa nenhumeya vakuna Mwari kuti uri murume umhare Gidheoni, uri murume wesimba Gidheoni. Kwete. Saka tinoda kuti unosunungura Israeri padambudziko roidano ravaMidhiani. Ndichashanda newe, ndichaita newe. Ekuti kwete nemhaka ini ndiri kuda kwechose. Ini ndinozva kwamimba yaManase, munoziva kwaninozvarigwa, munoziva kuti ndiri kuda kwemama vangu. Gidheoni wanga asingazvizivi ndokudambudziko rakana. Tina varwi vasingazvizivi kuti they were power through Jesus Christ. Nokuda kwekuti havazivi kwavanobva, vanotarira background yavo yekuti vakakura vachigeza mukwenkweru, yekuti vakakura vachigeza nesimba yeGerman yavanonamira pabwe kana yapera. Zvinowo zviti ino here pombi yanoni. Mwari unomuudza kuti mukadzi umharewe nyengetera dambudziko rigopera. Ivo vakavakana iyeni wenda Mwari vachiumbashambana uno zvikonzero nezvikonzero zvokuramba. Tino rudzi runoko tisaona pombi yadonha, munongosava zvokurudzi kwedu, munongosava zvokuba kwedu, uchingodembera Mwari watumigwa naMwari. Ndoda kuzivisa saka dambudziko romurwi nhasi neiko zvinhu zvichinetsa, neiko tina matambudziko tinosongana nawo mudzimhuri mukereke pai inyaya kuti tine bonga risingatendi kuti rive simba. Wakagara ipapo uri kuzviramba kuti ina nene hazvidi hazvidi ticha vangu mbuya chitanda naye vanava varikuna vakandidzidzisa kuti kana ukagamuchira kuti haugoni haugoni ndozvakavavasha vanhu vazhinji takagamuchira kuti tiri kuimba kwaManase tiri aiwa zvokwadi musatinero hatigoni saka ugoni namo inoita Gidheoni. Gidheoni anoshaya sei? Saka unonesa anotuma. Mutuma unomuudza kuti ndoda kuti uchisunungura, ndationa Mwari usunungure Israeri noruvoko rwako nesimba iri riri mamuri iwo tishoma. As if ndiwo nozvipasi vairo. Saka murwi unogona kuita dambudziko naMwari as if ivo raunaro noupenyu hwavakazifema for the past years kuita sokuti unonoutenga mangwana oga oga papasho. Iwe wakapa upenyu kuna Mwari, takapa upenyu kuna Mwari. Tinofana kuva nokuvimba, tinofana kuva nefaith maari. Tinofana kushayiwa izvi. Ndodambudziko raGidheoni. Saka utavabona iri kwandiri avo chimbotanga chimbomira ipapo ndisakutumwayo. Chimbomira pano sarai pano ndokutora chimbudzana ndokuura chimbudzana chakavhengazana Eva kwanzi ino magaroni mapfumbamwe 9 magaroni anotaurwa magaroni anapamanga wesi tutaurwa 5 liters 5 liter galoni njo yakaiuku anga ari 9. Saka ari 9 njo inonzi Eva ka chinovhenganisa nebudzana yayave ndokudira muto budzana yayave basket ndokudira muto ndokisa pavhu mutuma ndokutendeka svipo yake nemberi kwesvipo yake mbeu aisa pavhu ndokubvachizviyazva zvose nomoto. Mwari achikotaridza upano hwake panzvimbo iyi ndokubva zvose zvodyiwa nomoto. Chibayiro chiya chamodzi nomoto fu one time chichipera. Gidheoni ndokuti iwe kusvikana Gidheoni zvokwadi ndaona Mwari zviso zvakatarirana face to face zvokwataura simba raMwari zvikachinda musatya hako haungafi kana wamono munofana kuita zvimwezve kugarisa Mwari kumisa Mwari. Mwari amira akumirira iwe akumirira Mwari ndokuperforma miracle yake aperforma miracle yake iwe orambazve
asipaswene basa ebizikoza kwebala igale ngombe ikanzitelo tolakuona emvura ipamsoro pede pasipasina ndobitiba mira moyo gitera bokete zawo akasona asi imanyari kwa shuna amsata mire kutamana amsata mire mali adeta she ndolakuona mvura iyo gai vale bakauma pamsoro pasina
indani bakwenye munenye ziriko. Go and solve those problems. No, I don't think that. Isamumirira kuti wokwenu wose vanomitisa wokwenu wose vanomitiswa kutogamuchira izvo kuzvita donzo mushumiro yako. Gideon unogamuchira nhamo asi amuzvionera kuti hazvizivi makateva neropa rajesu. Hamuverengi kumadzinza enyu ayo munoverengwa mubhuku dzamwari. Kana wakatenda kuna Jesu Kristu uziva ndingasunungurwa sei. Unosunungurwa kuburikidza nekutenda kuna Jesu Kristu kwete kumadzinza okwenyu. Gideon aramuziva lero Mwari akatibetsera, lero Mwari akatirangarira misikaitika yanhasi. Munoziva nyangwe munome imo muno mudhasha uyene ndovaravazvari pakaita imo muno muna vamwe vanotosvika chitende haisi yomweya uribedzero mudziri haisi yomweya weshina esi aikinakiva asi mweya wokuoneswa naMwari zvimeri, mweya wokuita basa raMwari, mweya wokunyengeterera vanhu, mweya wokuporesa cheni inoita naisina zvitokuvatema wanyamuya unozvikuudza nokuti tingasava yomweya asi ndoti yes handiso mweya weshina. Gideon unoramba nyasha kuramba nyasha kutumirwa kutuma kurambutiza kutuma ashonimirira pano kuita matina Chris Majega mwana Majega kana wewe mrefu unakuwa Majega umeelewa ngotabia unotabia ni unakuwa tolo aloko kuna Kristo anakutabia nyasha Wari kushanya,
remote kuti wewe kuti fa iwe munhu uya wauya maronyasha ngatumedzere kandoyakurama ndokurama simba une simba unowauvare kakira simba muvhikire simba rokuzvinyengeterera hatiri munhu ukanangotonetegwa minamato unongotonetegwa unorarama namadonari unokwana kuzvinamatira haikona upenyu hatiri muvhi unomoda donation yokunamata lero chigorera uno 90 situation hii sipikaini maili nezitareyu yokuda awati yuko manasa amata wote ili ndasa ule afet mamsina ada video no amazana na to na video sunga baba murmo aliyechana ule manigale na wakameza mumu taita wale sekere tangu kumshauri hapo digati ticho shidana nokuva ikoko saka vamogesa chiko vamaona sinaona gesi vakudia tasavakakwira lobadala tidzawana vamakamuteya vachazuti mwe ndimuzere tichi ndikati mwanarume ndidala kushayina somunobva ikoko ndikati mwanarume kwakachena kose uku mwana kwakachena kose uko kose uku kumuona kwakachena ndokaishika Everyone must have a muscle. That a question of prayer. Charity. No problem. I think we're not charity. That was 1988. That's what I said. Don't talk. But you know what I come. But you come up with children that are stop to stand. It comes to take it about the show. I was. Why you don't want to take it? Why don't be the Ustako? So she got the phone. One of a man, she got to know. Zakato tera ini ngomong ini dino bazali autendi abe ngapeza autendi kunamani tanamba sotere kwe tamulia robashira tera gatera pa ile kukaenda hapo pano pashuka ndio ashaka ndio kala kusatenda kwakashata uroyi izvezvi pakatogadzirwa kuti padingwe magetsi patove nedikiro ramagetsi izvezvi ini taiti hazvichaiti gideon uri murume une simba uri murume une simba ita basa iri ndiri kukutuma uye musasha chakutsigira ini ndiripo ndozvadaninga ndinokamanaase vari vandivenderere matinobva patakaudzwa kuti zvakwazviti tinoudzwa izvo zvakwazviti iwe wegavi rinokasvugwa iwe vanhu vanongotamba newe iwe vanhu vanoita zvavanoda iwe zvinokwani wongoshama muromo kungoshama ndudzi chiroverera muromo mako ramba izvozvo nokuda kwajesu kristu wakatenda unongongedzegwa navamwe vanhu lero Mwari vakatiwanira nyasha dzawo huru kuti tive vakristu vanoziva kuti tiri vanhu vasiri empty tiri vanhu vanotenda nyaya yakapfuura ichidauya mutestamende tsvako Jesu una vadzidzi vake mugwa ana vadzidzi vake mugwa mhepo inouya
Gidjoni unongofunga zokwake zokwamanasi asi damvura yavanarume ndekuti wakasikazivi kuti bhaketi kunoti varudzwa vari mabasa. You are there to bless. Mugwi ndiyo mhuri yavanozvarwa mhuri yajesu, ndiyo mhuri younofana kugara uchiropafadza vanhu, ndiyo mhuri yakoyo. Asi zvona mugwi usingoziva unogara achikodzima. Azvidi mugwi unogara achikotarira nyasha, achitarira nyasha zopinda nepi wakakunga. Unomudzwa vanhu une simba uri mhare haudi. Mwari azokubetsera. Saka taura kuti muNew Testament tinosongana nana Thomas Didymo. Thomas Didymo wainepi wakangowaya. Haana kureva ndende ya Thomas Didymo. Dzangobuda dzangowaya. Pana varwi vangowaya. Zvino kana vangowaya vakawanika vamwe vaitirwe nyasha vanete nhavo kwizizi. Izvo zvino vanhu vanyambo mumatare kaizvo. Kana ukaona rine rakavata ukana romuka ipakuda saka madaro royo usikwa achamani kuti kune mimwe zvete ro tinakumbira kukudzosera isure musadzoka vachamera matare musadzoka kumashure kunengo nyaya yose yokuvaka yamamaka kurendi irotovira Thomas Didymo dzaakubuda boka Jesu ouya kufemera mweya pana vamwe, ofemera mweya vamwe vosveta mweya mutsvene, vamwe vosveta idzo dzisipoira, vamwe vosveta vogutswa nomweya mutsvene. Iwe kuwangaripi Jesu wangari pano mutamba kwe handitendi izvozvo. Hatendi unofana kudzoka pano Jesu ere kana ndisina kuona mavangana ndikanyika izvozvi kumwe zvamarira ndikanyika chigumwe chatakwaneniwa ndikanyika matomasi zvavanama asi imagine kuti achidaniitisa ruzivo kwanake mweira yajesu imwe kana mabviwa kwamusira matoreti mazuva kana mabviwa nenzara dzatoresvina The devil is very stubborn. As it's no longer weak and it's stubborn thing. I know he's alive. Solomon. Those are here. Munati. Saka. Wangari hari. Kana tutaona nyaya yokutenda. Asinas. Tinofara uti. Nenyasha zamani. Tinoda murwi. Unomira. Murwi anomira. Ashipikisa wakaipa. Atizoti simbaro tinopikisa naye uyu. Rino hamuna Mwari ndiyo kakuti hasiko anaudzwa nemhuri yake ka Gideon anaudzwa nemhuri yake mumhuri negudo riri munhu kaonekwa kuti une future nopindirwa anobva newe nenzira dzose kuti zvinofana kukona
Zomusakamona muruti kwenyu, zomusakambohwa muruti kwenyu, kuna Jesu zviriko. Iwe uya uchijoina vanhu vasina zvavakaona, uchiti neni vatari kuona, unohwa. Gideon unoti ruti rwenyu rutoku, ruti rwenyu unoshayiwa faith noataura naye, unomudzwa simba rimari, unomudzwa mhare achisiso kutambara shomani, munokuti kana worwa panamba nguva iyoyo yamapfumo maipera nemhare ichita madawa nowaihondo. Gideon mubi kwete neni itaeni isaeni netivesukalo kwete nesu isekaiwa idemaizizvozvo demaisa kuzayazairo demaisa kuefeuizvo demaisa kuruma isuvape arono isetinokubatikana nezvizvizvi ivo kwa kune simba Gideon ndozvinomukanganisa, anotadza kubetsereka. Gideon akatadza kubetsereka nokuda kwenharo panguva iyi, akatadza kubetsereka pozipatanenga, akatadza kubetsereka. Pane rimwe raingodemba vanenge anamatigona munyika zvinyika vasikana vanotyisa zomwana vasikana vanotyisawo haitendi one rokurabemurizo chirakati vedue chikombetserayo kuzototya zotokona asi munhurume kwavo, asi ko zvaanongotya vasikana zvaanongotya zvinodaaikana mwana unomudaii sipatikana vanogona nditira kune ndodha dzinotya vasikana vakomana hwariri vakomana dziriko musungani aotokamoezokutambira dzinotya saka dzaivo tamuwana watipanzi aiwa mugandinganda angu zvakanaka zvino asina mari odembazve mari aiwa vedue ngatite konde vanoita konde mhuri yeta konde navamwe vaigwadzwa mwoyo aiwa wauya mhandara yavanhu inosenge chirombo, mhandara yavanhu ane mutsimbe tobhareta zeve zvikati unoita seasina pamuviri wani pamuviri topakozvaiwe oda kupirwa zvepamuviri Mwari hadi kuti Gideon ave witness yehondo. Mwari hada kuti Gideon amire as an instrument. Mwari hada kuti Gideon apupure hondo. Hada kuti Gideon ave hondo. Namo ya Gideon ndekushaya faith na Mwari vanoshumira. Saka iye unakumira say witness.
utsukula wane ashida ngo witness abutisa makabona chapupu nyanga makabatiza mchato chichinda kwanu nebhaki kota zomara takazobedza imurulo chadza kamangale kwakuti moyo mota kuliza wao chadza kota no vana vakazvakada kudubai kwanu asi wakaida nechapupu chapupu hachindi vayavasanya vati kunoendiwa nowakapfekedza mhete kunoendiwa nomuridzi wazvo ndo vanoinda kwani munhu tingaita shura kaneo tingaripamisa sei shura rakadaro tingarita sei kudza zvomunoona vakazodai vakazoenda kwani munhu nechapupu Gideon unonzira Mwari handidi kuti uve chapupu pahondo iyi ndoda kuti uve instrument uve mudziyo unorova hondo nesimba randakakupa iwe usaisava munyaya iyi ndiwe wakaitariro ndiwe muridzi wenyaya iwe kumba kwenyu neri ndini muridzi wenyaya ndosaka wauya pano unofanira faith yokuti mazihota mazimhepo okuba kwangu okumusha kwenyu angadzingwa nani wodzika iwe nokutenga kwako nokuti Mwari wakaisa simba muupenyu ngako iwe mupiri asaone basa nokuturika muna matombo uchingokumira vamwe uchipostamina matombo naona iwe nyangama achikunyengeterera kuti vanhu kwedu vari tinoti chirema chinobode ndo chinobetsereka nyamutambirwe gwinyamo iwe wakavata uchinyengetererwa iwe wende uchinyengetererwa iwe instrument inoshanda muhondo iyi mukakereke iye instrument mukereke mune hondo mune politics dzinogona marwa makereke iye instrument kakuitinesa takazona vanenge vakasonana havazvadarire avana kupfuura zvakanaka zvakazetamwe unongohuitinesa uchingodaro uchagumepi zvikana vafa taramba varwi vokuitinesa tinoda varwi vanomira muhondo yacho vachimiririra zita varwi vanotenda kuti zvatapuwa basa iri tine simba rokuzviita kuburikidza naJesu Kristu kutenda imhunzi kunotodzvarwa kutenda kunodzvarwa kana kwadzvarwa mukaona mubuyu uri pazvavo nyaya tikati tikati nyamotora masaru varume toda kuti titende muuyu tinosara navarume vashoko nokuti akakura zikutirwa anoona machi asi mhunzi yavo inokwana muromo mechana iro ndoringaramba zvaro uyu kukwana muromo wepanapa asi kana toriputsa zviyachida kuryapauta irimo tichikanda mhunzi dzotokwana yamwe dziri shanu mumuromo asi ndo dzakakundisa zidata ndo zvakaita kutenda chikunotanga kuchikura ndimwari vanozonzwisisa ndimwari zviri kuna Mwari zvokuzoona kuti zimutira zvikapa uye ipapa rine midzi yakapinda nomumabwe ipapa richibvamira mupasi richinotsvaka mvura yokuti vokozorya mauya ndozvakaita kutenda kunotanga sechinhu chisina nebasa rose sembeu yakasitati kuchikwira asi kunoda kudzvarwa kana usina kudzvara kutenda muna Jesu Kristu muropa raJesu Kristu haugoni kuzoita somuyu ikona hausundizi muviri satamba nyangwe shoko kana yakasvika inogwa nokumatavi inodzisa kuti pano pane nyaya nemhaka yako
Mwari wakaita iwe nyambo chikura sechi kubuda vi kudi kuchembera isoma kuchena ndebudai unokukarwa tachena maasha unokarwa yangu hapo izichikura kuti zvindatifambei nezvimagore zvavo asi kuti uti uivone nakukatarira mwana wako wakazvara kuti kumachaira hauzvioni zvinongoitikana mwari wangu zvitazvangodaro kutenda batina mavoko uku netatopana netaguvana kuri kumweya kunogara kushaka mutende ndokwakabatsira ana Mozisi rudzi runongoidzazvere vamwe vanofunga makabvu kumbiri pana vanhu vanokwana neegipita cheruva wotofunga izota nevanegachifira ikoko mwari wesa mukova pasina asi haangezi mukova unoda vanhu vane faith kuti agoisa akukuvurira kugobuda kuenda seri iwono vamavavivhari inoda soka anerwe achabhodida zvinoda vanhu vanokutenda sekwana Mozisi vanhu vanokutenda sekwana Abhurahama vakamudzwa kuti rudzikamo kuchawanda radha akwegura amucharugwa wagazirudzwa kuchakura kuti wawamumakava unotenda sei unotenda chii unotenda chii chounotenda mibvunzo yekunotaura yekuzoti iwe leno Mwari muriko muri wamasimba ose mibvunzo inobvunzwa ichibva pakushayiwa kutenda Mwari ugosa wako sei uriko unogosa wako sei iwe ndiwo baba mwarasiko hazviti takadzidzwa vachikoro chavafundisi chimwe chekera chinoti credo uti intellecam I believe so that I can understand. Ndinozonzwisisa mundatenda kana ukasatenda haungazvinzwisisi ndatini pane vanhu vanoda zvokupupura urwi toda vanhu vanoita urwi hwacho kwete kupupurira kuchinesera vanhu unoziva pana munhu akasongana naye achikwanzi ugwi ugu takamutanga kare nanavashava haiti mugwi ugwi ugu takamutanga kare nanavashava vaida zvibati vashava vaazobva tikatumaniri vanavhemeni unotoziva vanavhemeni mazuro paunozoita vanavhemeni vakazouya tagara muugwi wagara muugwi usingatendi no problem yako usangova mugwi usingatendi unofana kuva mugwi ane faith unoziva izvozvo zokuitirisa nokuti waingoitirisa pana vashava pana vagwemene pana vagweme zvikoitirisa nanhasi unomakuitirisa haudi kunamata mamako iwe kuti zvirimo zvavakakuparidzira nguva iyoyo tichikapota nanhasi wakakugara kudhishiro hautendi saka mugwi bvacho nero mari vakadzirangani ndozotinoona ndakakananga kusvika isi tiri kugweruka kune Zimbabwe military akati chikwangwani chavo china kumba kwavo nemusha wavo chakanyorwa kuti knowledge konga fear ruzivo runodzinga kutya nhasi panotaura kuti faith konga fear ndozvakaitika Elisha uno panhu pataurikwa pamabasa
kusvika kwamuri matobetserwa zvinamwari kuti dziri kufambira zvakati ndodziya dzinenge dzakamboshanda madembe pamba vamwe vavete discernment spirit man. Saka kuna vanhu muvarwi kana kuti kushumira vanotoziva vamwe mabasa avo vakasvika pamba pangu panguva dzakati mwari unovapa izvo nenzira dzakangosiyana siyana. Saka Elisha inofara zvayo yoti vaSiria kana vakagara dare ravo rokuda kurwisa vana vaIsraeri rakazotoudza mambo waIsraeri shamani nyaya yakamira yakadai mirezveni vakadai nokuti kune dare raSiria ragara rikaronga ABCD tava nenyasha idzodzo ndidzo nyasha dzotinoda varwi zvokuoneswa wenyangwe dzimwe hondo dzinorongwa novakaimba ndidzo nyasha dzokunofanira kunyengeterera mwari vagomitira zvakanaka mugoonesa wenyangwe vaya vanongoteerera madziro nevapenyu mwari vagomitira zvakanaka kuvavo. Saka Elisha unoona zvikudanira vamwe. Saka Elisha umwe ndiwo wakazoti ivi kuno munhu waMwari unoona zvingaiti unoona zvozvo zvandamamirise edo kudanira unoziva zvatakanyora zvose kokana tazokuenera saka zvadaro unoita zvinomuranda wake mati waElisha savanhu vokungomiramira dzaingomuranda hadzo dzisinei nezvakawanda wanda ndo dzakatanga kuone hondo yavaSiria yakakumbe gumu zvikanzi tichadii unoza hana kutaura ndichaita sei kwakuti tichadii kuzviisa iye naElisha tichadii pana vanhu vanotenasungana dambudziko rake unongokumba vamwe mukati raakanogokawo kana asina kutenda kwake unoda kuvhenganisa vanhu tichadiiko iwe nani ndiko myayo tichadiiko gomo zvarazara saka Elisha kusazonetseka venanhu vakadaro Elisha unoti baba unonyengetera kusimudza kutenda kwake ndokunyengetera baba itaiwo zvokuti muranda unayo aona svinudzaiwo meso ake kotedziwe kunamato wake haana wosvinudzai meso ake wakazoti aone nokuti unoziva kuna vanhu vanorarama zveshuro shuro kana ivete mesana akabuda kuti jende kana yakavati mesana akabuda kuti jee shuro ukaona neva chisa svipo vazvinorodza asi ukaona zvakatsidzimira kunokuona ruvunanga unokuona zvino muranda waiva nameso asi meso ake dambudziko anoti bhaa akawanda ari meso eshuro tarapa varwi vanomotanya nameso eshuro varwi vakavata akasungura wototi mupendura kana uri kurova ngonono tarapa murwi unorama seshuro. Saka Elisha unoti baba musvinudzeiwo meso ake aone meso omuranda anoona problem ende vazakunzara vakavaona problem ane magifaya igokura saka meso ake denango saka mwari nokuti ndokuona kuti hondo yavaisha yavaSiria yanga iri doko pane yanga yakavakomba tinoramba unoona zihondo asikaoni security kana munhu wotenda haoni plani yaSatani anoona plani yaMwari muchengeteri. Ndakatumirwa iwe vhesi nomwe mwana ndinoda iverenga mazuva ano ikandisimbisa chose ndikakiverenga ndimene ndakaitumirwa ndikavamati wandisokanisa kupanda ndichitsvaka mwanangu ndikati ndakafara nazvo
asingizwa chose ndikaitwa zvakanaka. Verse 25 ilo ndiyo kurya munhu kunowisa musungo. Kurya munhu kunowisa musungo. Ndoti vana vatumirwa mazuva ano. Asi ani nani unovimba naJehovha uchachengetwa. Pana vanhu vanozvisungirira, pane zvavasingavani kuzvisungirira, asi kana murwi ane faith namwari wako, ane faith muropa raJesu Kristu, ane faith mumwari weyamutsvene, hauni plan yaSatani asi unoona plan yaMwari yokukuchengeta. Mark chapter 8. Saudi tinovanamuna nokutenda kwakasimba kwakomembwe. Kutenda kunomuka vavo vanamai vanobvisa flower celebration celebration ikana varume vachinotocheka vanatomaka moisa muchipoto moisa masipe pamusoro napasi. Unoona chibva chepoto chichisumuka uye chichisumuka. Ine kuti flower iyi yamashandisa ine self-raised, ine isi saka yakatonyorwa kuti self-raised flower. Unoona mangwana ndinotozovakunyamutira munda kusaibvana mairi kwakavira zvakanaka kune chimoto chakavana chichisumudzwa namazipe asi unoona kuti mune isi kati vatendi Mwari wemutsvene ndiyo isi yedu inova kusumudza kutenda kwedu, inova kusumudza kutenda kuti tinokunda muzvibhodhero, tinosumudza kutenda kunomuka. Ndokunotsvaka Once I get those, I need
Sorry,